wena moyo yingcwele sekukadulile ngesandla mangiholwe mina mhambiyehlane okhathele abonge izilo duduzayo nyenyeza hambiwoza ngokuqondisekaya umhlobo wetosizayo uyathanozamayo ungashiyilapha kakhulu siyesaba izulu liduma kuwe okwetama yeza hambiwoza ngokuqondisekaya Nkosi yethu enkulu siqondise phezulu ngokukhuleka kwethu noma amabizethu akhona ezulwini izwi liyaphendula hambiwozala ngokuqondisekaya Nkosi yethu enkulu siqondise phezulu ngokukhuleka kwethu noma amabizethu akhona ezulwini izwi liyaphendula hambiwozala Vadiwa vateereri nevatariri vedu tinoda kukuchingamidza pachirongwa chedu Virtuous apo patinotaura nyaya dzemadzimai donzvo redu rekuti mudzimai wese aexcel paizvo zvaakasikirwa naMwari. Mwari vakatotisika vakatibatisa zvipo zvatinazvo takagukuchira zvatinofanirwa kuzadzisa patinenge tiri kurarama pasi pano panyika ino. Saka seVirtuous Woman tiripo kuti batsirane semadzimai pamadifferent areas eupenyu atinofanirwa kuti tiite zvakanaka, takachengetedza mavirtues edu, takachengetedza hunhu hwedu, tichiita unani hwedu kufadza Mwari nevanhu. Mukati mekukurukura takamboita rimwe vhiki rakapera
Pani yatakaita iri Virtuous dare mama maingwenya munorangarira kuti pataitaura zve-loving and not romantic pai pakabuda nyaya yekunzi kugeza. Ati munorangarira vakataura nyaya yekuti ivo kutoti munhu ari romantic kunge mukadzi akageza. Kunge munhu akageza. Munhu achiona ari smart achionekera pamurume wake. Zvinhu zvakatobva kuvarume. Ende mukufamba kwatinoitawo mutineti saka nenyaya yekuti ivo mavhiki akapera aya patanjiita zvemafamily life week apa. Pane kumwe kwakabuda nyaya yekuti varume chikonzero chimwe chavakanyora chekuti batsiraiwo vana mai vepachechi pana nyaya yekugeza. Yakatonyorwa nana baba kuti batsiraiwa. Takatomboita session nana mai kuvabvunza kuti kugeza uku muri kuita nei. Ndatozoona kuti nyaya yekugeza iyi ine nyaya tora for granted. Takamboita chimwe chirongwa panapa ndokunga takatochiita 2 years ago changa chiri chepersonal hygiene and grooming. Tina maingomo vachitotaridza vanhu kuti munopfeka sei, chinja hembe yakadai chichi tichitaridza kuti appearance yako yakakosha. But nhasi toda kuti tikurukure nyaya yekuti munhukadzi geza. Munhukadzi geza inyaya yekutoti tatoona kuti takafanira kuti tiunze vana mai pano vatibatsirane sana mai pakugeza. Ini ndinonzi Dr. Laisa Mbiriri, ndiri mindfulness ende mufaro wangu kuva nevadare vari pano kuti vatibatsire panyaya iyi. Regai titange nagogo vedu vari uko. Gogo tata kusuwai. Mama ndisuwai zvakanaka fani kusiwa. Kwaziwai vateereri. Makadi ini ndinozi gogo Neli. Mufaro wangu kuya padare rino ira nhasi rekuti mukadzi geza. Ndisati ndataura ndine vanhu vaviri vendoda kukwazisa. Wekutanga ndandisikamuzivi. Kana ndoda kukwazisa kechitu handimuzivi. But ndakasvike pane imwe party, birthday party romwe munhu. Saka ndiri kuda kuintroduce kuti ava zvikanzi musandi introduce ndinovaziva. When I looked at the lady ndikati anondiziva kupi mudzimai. Zvikanzi ndigogo Neli. And ndinotarisa chirongwa ichi nguva dzese. Ndiri kutaura pamusoro paJosephine Bepe. Takasangana auya kupati yasisi wake. Iye achigara kuUK. Handina kunga ndakambomuona. Ndimai Bepe, Josephine Bepe ari kuBirmingham. Kwaziwai ndini gogo Neli ndadzoka zvakare. Kozoya uyu musikana wanozi Kudzai uyu. Kudzai Yosef. Zita munhu Yosef. Akangosangana munhu zvikazi wediwe tinodawo zvegogo Neli. Aidi chaizvo. Kudzai moroi ndini ndadzoka Yosef, mai Yosef iri pano. Saka ndinoti inini ndinofara kuva mudzimai. Iyo topic yacho geza digesha. Aiperi geza geza. Ndatenda hangu. Tinoda kutenda kana ari Kudzai Yosef yari wandiri kuziva ndoga ndima moyo. Okay. Saka tinoda kutenda nevakwaziswa nagogo. Ndatorangarira pane vandinofanira kukwazisa pana baba namai Matondo vari kuBotswana. Tinotenda nekufollowa kwamunoita chirongwa chedu. Regai tiende pane vari next. Makadiko vadiwa vateereri nevatari vechirongwa chedu pano Virtuous woman. Musakonfuzike, hatisi woman to woman. But inenge yakungonzi woman to woman. Ese vanhu vandosangana ndatobvunzwa zvamobatana. Aiwa, chinhu chimwe chete, vhangeri ndiro rimwe chete, ngoma ndiyo nhasi tikuri kunzi mudzimai geza. Ende inini ndanzi ndinonzani zviya ndoti ndinonzi mai Dudu, mai vevasikana 4 masizi mukunda achifamba murini ngwenya. Ndoda kukufarirai pachirongwa chino ichi nekuti nyaya iyi ndinoifarira stereki. Kune vanhu vanoritaya pakugeza, saka tirongoti mukadzi geza. Ndofunga zvinhu zvakanaka izvi kungorangaridzana kuti kana mvura ichipo iwe uripo usawanzei kunwa chete asi geza. Amen. Tinoda kuti hanzi usaritaya pakugeza. Variko vari kuritaya pakugeza. Pakaipa. Kwaziwai vadikani vateereri, ndoda kukutendai nekujoina chirongwa chedu mukati mezara nhasi cheVirtuous woman. Apo tiri kudzidzisana nyaya yekugeza ende ndonzwa kudzirwa. Ndofunga mukatarisa pano yedu yanhasi ndini wechidiki, asi mukatarisa vanagogo ava mogona kunge mamusina kutozviona nekuti pari kugezwa. So rambai muinesu tidzidzisane, vatiudzewo kuti vari kuzviita sei kuti tipindewo imomo tirambe richiglowa. Hanzi Jehovha muglowisi. Mugore rino repundutso. Okay. Jehovha
tazvidzwa nhasi. Kwazai vadiwa vateereri, ndinonzi Sandra Manomano, ndofara kudzoka zvakare pano. Topic yabva yauya iri yepano yanga iri ngotaurwa nyaya yekugeza. Unotovhunduka kuti kugeza, ungabva watizawo kugeza, kutiza mvura uri munhu wemukadzi, unofanirwa kuramba uri mumvura kuti urambe uripo, urambe uri chimhandara. Ndinokukwazisai. Ndinoda kutendai Mama Rova. Mbuya wangu Mama Rova zvese. Mama Rova, but tinotenda kuti vanhu vauya. Ngatiende panyaya yedu titonanga panyaya yedu kugeza. Ndataura kuti kune vanhu vechirume vari kuchema nenyaya iyi. Nditika kuti mudzimai wangu haasi kugeza. Vamwe zviri kutongobuda pakasiyana siyana. Varume vacho kuti munhu ave romantic ngaageze. Kunombonzi kugeza kuita sei? Maingwenya ini mataura nyaya utano ende tichitokuonai tinotokuonawo vhele muri munhu anogeza. No doubt about that. Maita henyu maimbiriri. Nyaya yekugeza haisi nyaya diki, inyaya hombe. Saka chinonzi kugeza chine pakawanda patichaedza kuburitsa nhasi. Pane kugeza kunongooneka uchingoona, pane unotoona even as a woman uyo mukadzi akageza. Saka hatisi kutaura hembe chete, tiri kutaura kubva kumusoro kusvika pasi. Pane munhu aindi akaita samwe lesson yegroom zvikanzi the first is 7 inches. Kusvika from here to the shoulder. Pane zvaunotoona. Kusvika kubva ipapo kuenda pamwe pane zvaunotoona. Chero dema makatogara so pane zvinotoonekwa kuti aiwa mvura inenge inotambawo zvayo apa. Although tiri ma students ekugeza hatiti takasvika munhu wese pane there's room for improvement. But pane zvimwe zvotozoonekwa kuti kugeza ndokuzi asi ukakusi kugeza uko. Yana kugeza, kugeza chero ndisinganyatsoziva zvese zvokugeza asi uyu haatorina kugeza. I think tichiwedzera pari kutaura naMama Maingwenya ipapa. Rimwe word ratingada kuti introduce panyaya yekugeza tingati kuzvishongedza. Because vamwe akanzwa kuti kugeza nongoti ini ndopinda mumvura mazuva ose otozorora achifunga sokuti apedza nyaya dzekugeza. But pane kugeza kwekuti wabvisa tsvina pamwiri pako wazozvishongedza sei kuti ungonzi kana uchifamba shuwa mukadzi uyu akageza. Because ndambosvika pakushongedza. Totaura even masmells akwa munhu ageza ane kamunhuwiro kaanoita. Saka kana even ukanzwa munhu achiti wanga wageza, chii chaari kureva? Ari kurati pane hausi kuratidza kuti wageza. Because pane kutangira pamvura. Pamvura. Tikutanga pakutogeza kwemvura isipo. Nditi titozoenda kumberi kwekuzvishongedza. Mama Rova zvichingotarisa munhu watoconclude kuti Saka in other words muri kushandisa mvura. Mvura iri yega paganda remunhu haigoni kubisa maexchange zvinobuda nekuti munhu cells zvinobuda mumwiri. Ndingati kamunhuwi, munhu wese ane kamunhuwi, zvakawanda zvinobuda mumwiri mapouzi aya. Toti dikita rinobudaka. Saka mvura chete yega kungodari so hariperi. Saka tikati akutaura kuti kugeza manje tiri kuda kudzikisa mvura paganda kuti riite wash away that odor. Zvinhu zviya zvinobuda mukati menyu ndiwo kunonzi kugeza ikoko. Just fungai kuti kugeza hembe haungonyikika uchinyurira nekundaisa mvura. Unogeza uchidini uchikwesha kubvisa. Ndiyo nyaya yatiri kutaura nhasi nekuti kugeza kunokosha ende itori nyaya yehombe. Ini ndiri kuda kutsikira zviri kutaura Gogo Neli kuti kugeza kwavari kutaura kuti wapinda mumvura usina sipo, vamwe vanobva vati pamwe unenge usina sipo inonhuwirira. Iyo yacho iyoyo yegirini ukaishandisa kuri kugeza, handiti tinogeza hembe toinyungurudza. Ehezve kuti usabude uri kunhuhwa kachigreen bar kana wati handina yacho inonhuwirira, uchapindawo zvigeza unozvidzumburudza. Ndokugeza kwatiri kutaura kuti kunyatsogeza kwekuti iwe wega wabuda wambenge kana uri mumunda kana mugadheni, maoko aya uchibuda kunogeza anofanirwa kutobuda akatosiyana nezvauri kuti
munoziva kuti pane mumwe wekuti haana kuisa perfume ari kubva kugeza uri kukwira naye mukombi unoyasinzwa kuti mune kasipo kanowirira munhu aita sei ari kubva kugeza kana akati gogo goi pamba pako uchingoti aiwa mai ningi ndiri kuuya uri kubuda kubva kunogeza vanoona vanonzwa vanoona zvese nekunzwa kuti munhu ari kubva kunoita sei ari kubva kunogeza chokwadi inini ndiri kuita mubvunzo wekuti kune here vanhu vanonzi vagezi kugeza chaiko kwakuri kuti ikoko mvura etimaiti kune vanhu vasingatombozvinetsi mvura kune vasingatombozvinetsi ana masizi tikatotamba naye ana masizi variko Dr. Mbirira vanhu ndingati vanoshaya hanya nazvo havaoni kukosha kwazvo havaoni musiyano wazvo pane munhu ari comfortable mutsvina yake so anonzwa kuti chero ageza chero haana zvokuti anozonzwa kuti kana azowana nguva azofila kuti pamwe amborara akazorora regai it's not a responsibility kwade kuti ndichitongomuka semukadzi regai ndigeze regai ndide hazvipo paschedule yake paanozowanawo mukana ndo paanonogezera and hazvimuaffect ndotoziva munhu wokutoti anototi handiti nhasi vanhu vaswera kuchechi anotonorara nehembe yaswera nayo kuchechi yaaswera nayo iyoyo zvokuti haaoni kukosha kwazvo kuti kugeza ndambogezawo nemakuseni ndichienda kuchechi zvokuti azodikitira akazodya zvakasiyana siyana anoda kukwesha mukana kuti musanhuwe kana hazvina nebasa rese izvo saka kune vanhu vasingato kwete kuti havatozivi kutoti kugeza kwakakosha kana kuti kugeza chii saka ndonasa kuti tine makategori evanhu kune vasingadi kugeza vanotokudza ndogezerei tinini zvondibhowa inini ageza ndichambokurira hembe ndigotanga kuti akwanitasa procedure yachona saka zvokuti chero anongoita fly past nyaya mumvura anongo watokugeza watobuda wanga wakwesha nguva iyi ini ndinofunga pa5 senses dziyakadzepa munhu ka apa dzinonga dzinoporongeka because sense of smell ka aipo zvachese nekuti munhukadzi masikirwe etakaita from head to toe you know which part inode kunase kugezwa inoita kuti usakanganisa kugara kwevanhu saka ukaona munhu wemudzimai osvika nehapwa yake so achinatso pana mai ngwenya echizive kuti mamwe mahagi acho kuomeserana saka ndinoda kutaura kuti pane sense isiripo baba sense of smell kunhuhwa kwako munhu unokunzwa wega uchipedza kugeza unokwanisa kunzwa kuti hembe unototi rega ndidzokorodza apa handisi kunyatsonzwa kunyatso and choice dzemasipo ari mumashopu kako kuti dhavu pamolivi jedi zvinokutaura kuti yako yeunoda inokunhuhwire zvakanaka ndofunga ndingaendamupa lax and ukangwabata lax yacho ikaishandisa for upenyu hwako ka inowirirana newe ishamwari yako zvino kana woti hauna shamwari nesipo kungozviona wega sokutarisa ruoko rwako kuti rwakagezwa zviri kuita here munhu unogone kungona kuti apa ndinofunga pari kudina pari kuita ukaona shuwa munhu wemukadzi achiita huro iyi yakasviba yekuti kana ndikakutarisai kuti ndoti unonoti yakapedzera kugezwa riini kwei huro iyo ini kuti leya iyi inoramba ichipaira tutsvina tuya yechimbopaira iwe urungo ndiri kudini chete ndiri kugeza ndirifunga munhu wemukadzi gezai mani ngatigezi ini ndaichida kutaura pari kunzi namai mano sipo yavari kutaura isi yekugezesa pane sipo dzekuwachisa koita sipo dzekugezesa munguva dzatakurarama hatingambotaura kuti munhu ari kushaya sipo une ichoisi yokutoti hazvina basa
Saka the moment yaunoti hazvina basa ndogona kugeza nesipo yekugeze saka watokonwa manotsi ekugeza because mukatoinzwa chero iri mumbaka inotonwa inoite mweya wayo ine mweya wayo yekuwacha uri strong ndo basa racho aina saka tikangoti chero iyoyo geza hako hatisi kubatsira vanhu tiri kuda kuti kune sipo dzekuwachisa hembe ngadzimire nekuwacha hembe koita sipo hadzichambodhuri ndosaka tiri kutaura kuti sipo yekugeza ngaive yekugeza munhu kana tiri mumacontext ekuti vamwe havanavo ichokwadi kuti vamwe havana handiti but ndiri kutaura kuti kusave nayo kana tambogona kutenga green tambotenga yekuwachisa hembe kana tambotenga yekuwachisa hembe tiri kuti ngatingotenga $2 for $2 saka maexcuse munhu asingadi kugeza ane maexcuse ekusageza akawanda because zvinhu zvokuti munhu agezeke zvatoda kutaura kubatsira mudzimba dzemadzimai zvamataura kuti vana papo vari kucomplaina roita sei zvinotangira paattitude yokuti handina saka kana musina yekuwacha maiwana sei saka kana musina ngatidzokereka kuti mudzimai ngaave empowered zvekuti ngave nechimwe chinhu chaanoita chaanotengesa kuti usasvepa kuti handina sipo saka ndakurega kugeza hangu nokuti handina sipo vamwe vanotogeza neruredzo vamwe vanotogeza nesoda nemalemoni zvese ndezvekugezesa izvozvo ende unogona kutogadzira manatural iye zvino munhu ane foni wese ini ndinoramba kuti anoti hana mari yesipo ichoisi kana uchingoene foni because inotojuswa kana uri kutoona program iyoyo kutori atoti yekugeza mari unayo maingwenyi ndoda kuti muti tokudenzai tine vana vedu vasikana apa titika tina makanaka ari form 2 titika toti uyai muzukuru wenyu makauyo netushamwari twake toda kuti vana ava tuvana tuvasikana twatokupinda muteenage toda kuti mutudzidzise kugeza munovadzidzisa kuti chii zvakawanda asi zvandingangobate nekanguva kadiki ndezvekuti kana munhu achienda kunogeza ngaaone kuti 1 iyo sipo yatataura ndo chinhu chokutanga matauro ako ekugeza zvikwesheso kusanganisira nematombo chaiwo magloves ekungoti unokwizawo and then and process yachona yekugeza iri very important netime yaunotora uchigeza haugoni kuti mukadzi ari kuda kugeza anoita 3 minutes kunge mukomana kana kuti pane zvinohapwa huro seri kwenzeve mukati menzeve zvese kubva musoro wachona chatiri kuti ngaugezwe tiri kutoti kana waoverdue for change or whatever because musoro unotonhwa unodikitira ka saka umwe munhu anenge achitozvinhwira ageza azora perfume but musoro uri kucontradicta saka tiri kuti kubva kumusoro kwachona kana usiri kukwanisa kuita mastyles beta rigare riri short musoro wacho uchidirwa mvura mazuva ese uchigezwa wogeza uchidzikira uchidzika munhukadzi zvese pese pane bhandi pese pakaita sei mvura yako kana washandisa yekutanga woshandisa kana second ngota yako kana uine zvimwe zvokuisa kuti mvura yako inhuhwirire kana une masalts kana uine but kwete kungoti nemvura chete neiyo yekuwachisa iyi aine nekuwachisa ndaramba inini ndinoto prefer bath whatever yes not bubble bath even liquid soap side liquid soaps ndoona soti ane mazhinji acho ari scented chero de ukazove neiyi ari scented already watove step ahead pa scent saka izvozvo unogona ende zvinhu zvacho zvati chipei saka ukaona munhu akangosocializwa achinzi zvinodhura saka pfungwa dzake chero achizviona anozviona zvisiri zvake you dismiss yourself saka chero pakugeza kwachona unongona soti kune vamwe vanofanira kugeza neizvozvo iwe haufaniri and yeti ndezvedu tese magloves akatochipa anogona kutoita kana $1 chero katora 2 months uchisevhera utenge $2 magloves ako ekugezesa pane vamwe ari kushandisa zvikwesheso zvemaorange mukore unoyo aiwa mukadzigeza pamaorange apaka ndinokwanisa kufunga kuti atori nani tikuda kuti aende kumagloves tikuda kutongobatsira ndichokukweshesa alright ipapo ndakuisa disclaimer fine chero ingowana kukwesha tiri kuti kwesha kwiza mwiri wako handiti ka kwiza kwesha kwete kuita manga kuita maoko
then kugeza kumwe kwatiri kutaura ndekuti wapedza kugeza kuzora mafuta chaiko vari panongozora kunge pamusoro maimungwenya wasati waenda kumafuta ndandode pataura kuti mwiri wedu as a whole unofanira kuti ugezwe vataura nyaya yekuti kukwesha muhapwa its not kuti one kungodari chete ndakwesha 30 times 10 times side 10 times side you feel kuti ndadi ndageza and pamwe pacho pemataura pane dambudziko ndinoona kumadzimai rekuti kana wari kushandisa towel pane imwe nzvimbo yousingafani kutanga waigeza netowel rako nekuti nzvimbo iri so deeply sanded inzvimbo yedu yemadzimai inonhuhwa zvakanyanya zveino madzimai matozvidzi ine hwema hwayo ine basa rayo and ukatanga waisa towel wotanga wabata pati iyoyo inotora sendi yaye wanga waisa yese mwiri wese munoziva ndakazvitaurwa nemwe mudzimai then I visited umwe kwendakafamba kwendakamboenda kune shamwari yangu yakanga yafirwa zvikanzi aiva vari kugeza nekundandaita leseni yekutaurwa kuti madzimai tine dambudziko rekuti tauro redu totanga tarigeza nzvimbo isiriyo kana tozoisa kumanje taakuzora manje mweya akangoti achibuda padho ndikati enaro zvakataurwa ndikati unobva wanzwa mweya wacho saka ndiri kuti maingwenya akapemataura wanhu wasangoti kuita mvonga mupopoto chero pawatanga kugeza aiwa geza zvine order system zvine order saka pari kunzi pane order pakugeza mvura yako ichakatochena geza kumweso iko kumeso kuri sensitive ukageza nemvura yasviba kakwakutanga kuita mamwe maskin problems ende plus kumeso kwachona even patotaura kugeza vamwe vanotozo kumeso anogokukwesha netauro kopedzera kwaharafu kuti uti mukadzi kana kuti chii kunokweshwa kugogezwa nedzo mvura dzinopisa and whatever zvinhu zvese izvo zvinoda kungoti tingotaurirana kuti what's the best way yekuti ungobuda wakagezeka indoda kuti pamataura muchiti vana mukadzi geza zvatiri kutaura izvi indinoona kunge zvisingatangiri pekuti hongu kuna vamwe vari kutodzidza kubva nhasi asi zvakanaka kudzidzisa kugeza kubva mwana ari mudiki mukaona kumaclub atinoendai kumapathfinder kana kusunday school mwana akapinda mbavhu pinda ugeze uchienda akangopinda akanyurunyuka uri kumuona kuti muchembera chingonyuru iwewe mai pinda kauone kuti mwana ari kugeza sei uri kumudzidzisa here kugeza 10 uku 10 kana ari musikana anazvo kaizvi chero mukomana pasi tine zvakawanda ende mwana uyu atanga asati anazvo kaizvi chibva wamudzidzisa kuti kana wakuzogeza uchazoona zvakura izvi handizvo zvauna uchazoona zvakura unogeza zviri kutaura mbuya chiwandamira izvi indakatozvidziudzwa kunzi nyange ukageza ipo patiri zvatiri kutaura izvi ukanga uchingopedza kugeza ukada kunotesta unonzwa paine kawema kaya karipo hausi kuzokapedza but dzidzisa pane nyaya yangu ndekuti ngatidzidzisanei nevana vachiri vadiki kuzoti asvika pataakuti ezvezvi mukadzi geza idi ratoo dambudziko rekutiza here mvura nesipo yakusaiziva kumwe hakusi kutiza mai manomana munhu anenge asina kutosocializwa asina akambomudzidzisa dziripo mhuri dzinogarana nababa yekuti munhu anenge asina kumbogara namai zvamutaura kuti mimi kana mwana wogeza mupinda baba chavo ndeyongoti geza isusu patakatokura isusu taigara nasekuru chifamba mai vachigara kumusha but zviya zvokuti vaingoti munhu akasageza chete unoroverwa kuti hauna kugeza but kuti wageza zvokudini takatozoenda tichizvidzidzirawo saka unogona kudero usina kuexposwa kwazviri but unotozongodini unozongodzidza kune zvimwe zvausingawani kumamended college zvaunowana kana kuchikoro kana kubasa kana kuchechi zvese ikoko zvinofanira kubatsira kuti munhu adini adzidze kugeza tichida kuwedzera ngatitoende kuti pamacauses anokwanisa kuti vanhu vasageze tikataipiri kufamba but I think taedza kuburitsa kuti kugeza kwacho kutoro sipo
yekugezesa ndira kuti highlighta point yamama andisipo yekugezesa inokosha bathsops iwawa nyangwe zvese zvikwesheso zvacho zvekukwesha kumeso kwako kune procedure yakunogezwa nako sire kuti uchatora dombo chikwesha kumeso zvese zvamufanira kuita izvozvo ita nemwero kana tine kune mvura dzakawanda tinotogona kutogeza tosukurudza tinyatsonzwa kuti apa ndageza mwakambese imomo nzvimbo dzese dzichigezwa nemwero wazvo handitika netaurwa nagobodiya kuti haringobvi kuhwani area richienda pane rimwe risingatofaniri kuya kumeso karopaisingatofanirwi kana zvichida kuti munhu achaita kafestival zvine zvitori nani Doctor, ngatibve tapedza kuti kana wachinga wageza unenge watota you are wet and you need to dry yourself. And party imwe inonetsa inoita kuti vanhu wateka mweya echikunwa. Mazino aya ane mishonga yemazino. Handiti kune nzira yekugeza mazino yacho. Handi kungotora toothbrush kwakuisa pesi kwakungodari ndageza. Munhu ngaaziye kugeza kwemazino kuti uri kugezera chii. Uri kuda kugeza kubvisa zvawadini zvasakasira mukati menyu zvisaorere pamazino nekundo zvinonhuhwisa mukanwa manje pakati kuflosa mazino kuflosa kana neshinda chaya tinosonesa wazhinji tinopatadza unoona leya yegold inozi chiyai mumazino and iwewe pachezvako aunei nazvo unoti zvakutonhuhwira munhu akagara newe. Have you ever seen varume anditi ndafara pano kuti varume vari kunza nyaya nekuti itai madzimai geza unoona mudzimai mapinda abva kuchechi haana kumbogeza zvambotaurwa namaingwenya kuti anongobva handichatogezi ndaneta wopinda mabranket kuti ngatifuke shitbed murume ari kunhuhwirwa iye ari kudhonza kuti aiwa netsoka nematenesa murume anonge achazviuraya tauro shitbed riri panapa akarara akatare kubata iwe uri kuti babai mwana kani mosquito kani ngatifukidze kuti akuudze kuti akuudze anditya nekuti unopenga ka kuti akuudze kuti maya mwana mambogeza were mazino enyu azviite mwana maika idigezai mapatsi nzeve idzi kaidzi I've never seen takutozviziva kuti nzeve kuseri kwenzeve kunonhuhwa zvekuti haungambodi kugara nemunhu pakadini idzo mhuno chaidzo idzi dzinogezwa kani rurimi urwu runogezwa haikona kungoti ndakageza mazino rurimi pati yebhodhi yako inodawo kugezwa Dr. regai ndikubatei musati mapfuurira ndichibatanidza zvese zvanga zvichitaurwa ndofunga imwe pamwe patofanira kutangira mukadzi ziva mumiri wako ndakazvidzidza pantiri papachitora namama maingwenya vachiti unoona pamwe fesi inogona kuita mapundu kana chipamwe tinenge tina someone out there ari kutostrugulawo nokuda kwetype yeskin yake kana kune munhu anga akaita unge inini ukaziva skin yako zvinokubatsira kuziva maproducts anokushandira hapana anozvitini ndakaedza saka handina changu azviiti inini wangu muviri ndakakwesha nedombo ndinokuvara saka handikweshi muviri wangu nedombo asi hazvireve kuti handigezi ndakascraba inini everyday ndinoshuka zvakare saka kuna vanhu vari sensitive kudaro asi ndakazowana zvangu zvokuti chiro mukandiona handifunge kuti ndinoshoreka ndakawana maproducts ekuziva kuti ndakashandisa yako yatochinja from kozi taitevedzera zvitaudzwa izvi ita nemasalts ita geza kwesha nemasaga zvese masalts anondiswinya masipo dzine sentiri strong inondiswinya saka ndakazoona kuti inini kuti zvinoenda neganda rangu maproducts ari mild mostly anoshandiswa nevana ende pandikangodaro zvatova right saka chinhu chakakosha zivaiwo kuti miri wako unodei saka ndakaonoka inini ndakascraba 3 times ndichishandisa zvinhu zviri more natural wana soda uchigadzira neshuga zvambotaura namama zvezve kuti kana uine phone hauna excuse yeignorance because zvinhu zvavamo mumagrupu mumainternet tsvaga chinoenderana newe and one day unochiwana and haungofambi uchiita sei uchinhuhwira vanhu asi vakadzi shoko ndiro rimwe ngatigezei ndicharamba richingoti sorry ndada uyu point yake yekuti ziva miri wake ziva zvaurika uyu kandislimu
Yeah. Ane zvaari ane magezero ake nemiri wake uyu. Inini ndine zvandiri. Mai Ngwenya vane mbuya Chiwandamira vane ziva miri wako kuti inini miri wangu haufanane newake. Pakugeza takatosiyana. Mukatarisa munin'ina wangu uyu ane miri mudiki. Inini ndine miri wangu wakakura. Saka pakugeza ka hazvitofanani. Tinotogeza zvakaita sei zvakasiyana. Nepamafuta kuzora mafuta chaiko. Pamafuta kune vanhu vasingatori nguva kuzora mafuta. In fact munhu akapedza kugeza akasazvidhiraya zvakakwana anosara achinhuwa. Saka tiri kuti isusu tauro rawageza naro kana riri haro rega it's okay, but make sure kuti wadhiraya wotozozora mafuta muviri wako wadini waoma. Nyangwe tsoka pakati pezvigunwe panoda kuoma. Saka kana pasina kuoma ipapo bhutsu dzichanhuwa. Iwe seri kwenzeve kuchasara tumvura tuchanhuwa. Pese pasara mvura pachaita sei pachanhuwa. Ende mafuta ukaazora pamusoro pemvura painodhiraya panosara pachenura. Saka you find kuti munhu anenge akachenuruka zvese izvi. Zvese izvi zvese kuti ende uchaita kuti vageza kuti vari kuenda kunogeza kuti vachazogeza. But yaritoti hendei kuti uti takutobuda here kuti zvato ndo zvazviri right. Pane asi ndiri kunhuwa ende vanhu vakadero they are quickly very sensitive. Havatani kuofendeka. Saka ndiri kuti nini pakuzora mafuta munhu ngaazore muviri wese. You find kuti kuchenuruka kuya maybe skin yako iri kutokudza kuti mafuta acho haasi type yako. You need either kuisa maoils woona navaseline you don't need zvinhu zviri expensive. Zvinhu zvingori simple like zvari taura zvevana izvozvo zvinhu zvanotoziva kuti zviri kind to the skin ende zvinolasta. But mafuta ngaazorwe. Mafuta ngaazorwe. Geza mudzimai wanhasi. Ukaona uchamara murume nemanga mumakumbo. Mukore uno matombo anoonekwa mutauni unoona achitengeswa muya umu. Indishuwa kungoita unyope kutora wechikwesha gumbo kana kukwesha paslab. Endi massaging yakanaka chaicho. Inoita blood circulation, blood level ritenderero. Ukazviita chaizvo ka isu tingada tisina makumbo kangadai akuzvimba zvinokutyisa. Kana kuzora vaseline yacho wakurara pfeka plastic wopfeka socks gumbo racho rinoenda chiita soft yongozokwatura ukangozoti mangwana so zvakudini kwatochinja matombo aya muchiri kutaura kwane rerabha. Rerabha rakanaka ukatorishandisa kuti ndarwadziwa naro rinokuitira. Aiwa ndezveuyu. Isa hatikwari nedombo isi. Mai Ngwenya wataura kana kune munhu ari kumusha akateerera nyaya aisi shuwa taimira padombo ugoridariswa gumbo ugorikwesha gumbo ugodari nesaiti manje asiri kugeza kagogo Chiwandamira nguva yacho iyoyo yaanenge asina anongopinda obuda. Saka munhu wemudzimai kana watoona kuti hauna nguva karega kutanga kugeza until wane time nekuti kugeza itori program yakatozvimirira. Maybe kasika kumuka kana basi kasika kumuka uwane ample time to bath. Kana ya time yekurara uona kuti wapedza zvinhu zvako zvauri kuita wonyatsogeza uona kuti unokupinda kunorara uchinyatsonzwa zvakanaka uchifila fresh. Suppose kune vanoita zvinhu zvavo vakumhanya anonoka kubaza aita sei sakungogeza kudai pamwe paamuka uchada kugadzira malunch box uchadi pamwe. Saka kasika kumuka ugezi uite zvinhu zvako paine time kwete kuti vanhu vari kupedza nguva on social media zvakanyanya zvakadaro zvekuti zvimwe zvese zvakushayirwa time. Cut down on those in social media, cut down time yemagroups. Ndosaka muchizoona munhu achipfeka anenge mwiri rakadai. Haugoni kuzvitarisa kuti ndakamira yese iyo ipati yekugeza. Usakorektwe nevamwe iweyo ita mira weki. Ita mira weki kuti kana ndageza ndomira mberi kwemira ndozvikritika inini ndega kubva kumusoro. Ndisati ndabuda kwete kunoudzwa kutoti makamboona hairdresser wangu makamboona ukaonzwa vanhu vaita masuggestions they are saying something. Doctor ka mati mambosvika pamba pemunhu here musvike pamba paMai Ngwenya wamuka muti ndasvika Mai Ngwenya mama akutoenda isorinda kudhisemba Mai Ngwenya kuti aiwa
ndiri pano mati makamboizwa ndagaro kuti muri kuendepi muri kuendepi gogo sorry ishwa tanonoka ndikati manonoka kuenda kupi pane zvitanga tichida kumba tatoona kuti maakubuda ndoti pane kwandiri kudini ndiri pano dai anga ari amupunga hanzvadzi yangu ndobva ndati magariro kawa hanzvadzi wachiwa ndoti amagariro ozi mamoyo handitika munhu ngozikanwa kuti unogara wakageza wakachena wana mai haugezeri event haugezeri vanhu haugezeri unozvigezera haikona chisokisi wana mai kahamunoti nyadzisa mani paisiri chembere zvedu unoona mudzimai anosvika 9 ane chisokisi kubhasi stop kuzoperekedza baba nechitauro chakasungirwa kuperekedza baba kubhasi stop akazoenda mai ndakati dzokai mumba imi maimi gaikuti tikwanirei ndikati gogo ndandidongonotenga hangu chingwapo ndikati uchitenga chingwa wakasunga tauro kurumidza kudzoka kumba apa munoona kuti murume achakuda kuenda kubasa toti kune vari married kugeza hakusi kuitira murume handiti pachezvako ndekwako munhu pachako murume kana kuti hauna zotangira pachako zvigezere ende kune zvirwere zvinoonekwa nekusageza ndio chokwadi ichocho saka unoona kuti munhu murume achakudamba akuona uine chiboneti nechinight dress ichocho achakudzokera wakangodero paanodzoka pamwedzi warudoka iwe wakutogeza wakadero hauna kana nebra hauna kana kubhodha zvokuti uzvunzvinde panzvimbo ndine shamwari yangu akatonditi ayo mazama ako ayo ukapfeka bra usangopfeka rengoti nekuti ndapfeka bra pekeja zvinhu zvakoti ndangopfeka kune masaizi pamataura masaizi imwe yakada kurembera panapa kugeza ikoko kugeza rimwe riri muhapo imwe iri apa unge munhu akatakura gini saka zviri pati yepakutoti pakugeza saka takuenda pakuti pakuzvipfekedza ndidzo zokuti munhu wageza waomesa mwiri wako waupukuta wazora mafuta zvakanaka wakupfeka saka pakutopfeka maundergarments ako iwawo pakutoti ukupfeka correct size anditika uri kutopfeka correct size yekuona kuti kwete mamvemve kwete mamvemve anopedza makore akawanda ukadonha wakomana ukafenda mazuva ano ucharamba wakapfeka here mvemve kana kuti ndashaya gamendi remukati iwo ari kuita madhora kana madhora for 2 kana dollar for 4 akuna umwe anenge achiti pane randakafarira aiwa ndoisageza kwacho ndokutaurwa nana baba kutenga iri nderenhaka pamwe unowanika kudaro rare nhaka randakasiyirwa kunzi unopfeka because kana uri mai chaiwo watiri kutaura kuti wageza wabuda wapindawo kana mutaundi ariko for dollar for 2 ka dollar for 4 wanyatsozvishambidzawo zvakanaka ndoda kuti tifambe time yedu yafamba madzimai acho be approachable inini ndiri kuda kufunga kutotika zvechokwadi kumwe kusageza hakusi kwekuzviitisa ndoda kudzokera panyaya ndambotaura yemarererwo yekuti alright sa ndoda kubatira marererwo nekushaya kumwe kushaya hakusi kwamai ivavo handitika kumwe ndekwababa vari kutonyima vacho ivava unofanira kutanga wandudza kuti wakunotenga penti wakunotenga bra saka munhu anopedzera ake achingodini achingorisunga-sunga kuti aende pane vamwe madzimai taakutoti mai havagezawa and yet asiri kumugezesa murume wake kana vari vari married then koita munhu wekuti haana kumboudzwa manotsi ekugeza haatozivi chinonzi kugeza kuri proper kuita sei and ane an unteachable spirit yokuti chero dei akaona manotsi acho ari haagonoita copy and paste asi zvinhu zvese zvatinogarirwa pasika zvimwe zvinhu zvachona ndezvokutongoona kutoti izvo ndozvidawo izvo zvana mai takapuhwa that wisdom yekungoona chinhu chakanaka wotongoti makarisonesa kupi magadzirwa musoro kupi ndo zvinoita munhu ari kuda kugeza manotsi edu mazhinji ndekungotora kuti izvi ndoda kuchembera ndakadai mani aging gracefully nemasocks ndakutoti deni ndabisirewo masocks angu saka ndakutozviudza inini unofanira kuzvichallenge saka makozes acho ndeyekuti munhu haasi kutomboona ari kana kuti ari busy nemba busy nekuve mai busy nekuve mugadheni zvokuti anopurura makumbo so kana kwakunzi ndo basa ndo zvinokosha ndingakoshese kugeza kudarika basa rangu hatisi kuti basa risaitwe but tiri kuti unogona kuriita but wozowana nguva yekugeza nekuita
kugadzira munhu wako. Consequences and time yangu yafamba zvakanyanya ndoda kuti tiite kuti kune vanhu vasiri kugeza tatowirirana nditika consequences ekusageza angava api yekuti ingatova nyaya yatingatogarira because maybe consequences acho ari major here kana ingori personal taste yemunhu yekuti hasi kufarira kugeza tungomusiya wakadaro kana tungoti murume wacho ngangojairo kuti that's me consequences acho ndapi inini ndinoda kutaura kune madzimai endakaona yakawanda unoziva inosave cancer. Madzimai hatizivi the right way of yekugeza yekuzvigeza munhu wedu in so much that kagezero katinoita kanotopinza ma-infections mukati memunhu wedu kana ma-infections iwo auya manje and takadzidziswa nevanhu vakawanda dzidziso yakawanda kuti kagezero kemunhu wenyu shandisai zvakati but ukanasa kuenda kuna vanhu vanodzidzisa vakadai sana mai ngwenya vadzidzisa vakawanda you don't need to put soap scented things kumunhu wako nekuti ndo zvinokanganisa munhu wako woziona munhu akuti ane cancer aita ma-infections every now and then wamwe andoti kune inozi hosha wanzi ndifune kwati achazivi kuti inonzi chini inoita kuti kana wapinda imomo unoswinywa zvekuti kana waswinywa kudaro you need to scratch yourself and do this. Ndinofunga ndiwo ma-consequences ekuti kana usina the proper way of washing of bathing yourself munhu wako unopedzisira wane zvirwere zvimwe zvinobatanidza pananya yekuti kugeza munhu wako kakosha kuti vanhu musangoisa zvinhu zvakasiyana sana vanhu vanokuisa zvinhu bhora nekuti ndichiwedzera pakutora nagogo ndichibata futi zvangataura namai ngwenya ndakaona kuti tikaita kugeza kuti kuite easy ngatiite a priority because mama ngwenya wataura pakuti pane manozviti inini ndinoshayiwa nguva ndinenge ndichizochengeta mhuri ndichiita sei kugeza ngatisakutorese a pastime. Ndakaona kuti ndichaanza question yenyu ndakaipidikudza kuti mati ma-consequences ndichaitaura iri more on the benefit side so that the other opposite will be the ma-consequences acho nani. Ndakaona kuti ukazvidzidzisa kuti chero uchiziva kuti nhasi ndiri pamba handisi kuenda kubasa for anoenda kubasa kana kuti vacho vanenge vari pamba vaya ukamuka makusenga uziva kuti ndine washeni yangu asi regai ndimuke nditange ndapinda mubathroom ndigezi uchaona kuti unoswera zuva rese uri alert and you actually work even more uri more efficient kutodarika uri grambi wangobuda magumbezi pamwe nokwesha mazino hauna ukamuka makuseni ukageza ukakwesha mazino ako chero appetite unenge unayo so which means zvinokubatsira kuavoida zvirwere zvataura nagogo isusu vanhukadzi tine mastages akasiyana siyana tine kunguva kwatinomboenda pane ma-infections anoonetsa vakadzi kakawanda yeast infection isinene kuti in case tine vasikana vanenge vachiti haizvi zvakutaura zvimwe ndezvavanhu vakarorwa pamwe kwandiri hazviko kuvasikana yeast infection inobata munhu wese koita thrush dzinouya pakusanyatsogona kuzvipukuta patinoenda kumabathrooms paya vanhu vakatitoti tidi kunhuhwa wiwi regai tishandise tissue often pamwe nemamwe matissue vamwe atenge tichishandisa anopfumbuka achisarira saka ukangoti ndageza makuseni asi waswera uchienda kubathroom nevamwewo miviri yavowo tokurudzirwa kuzvidzidziswa kuti paunomukawo makuseni zvidzidzise kunoempta bhawo rako so that unobva watongogeza hauchaitawo number 2 pakati palunch nekuti hauchakwanisa unogeza kana system yako isingakwanisi kuita makuseni chidzidzisawo manheru wobva wageza wodi worara saka tichaona kuti ukasageza zvinhu izvozvo zvinomaonda tsvina unenge uri gramp even self esteem you are only comfortable mukusageza kana wakazvigara urumba mako ukabuda shuwa ukanosangana vanhu vakageza unoti dai zuva rachingopera ndanodzokera kumba kwangu you cannot stand wipa vanhu vakageza kana because zvinhu zvacho pamwe pacho undione ngongozvifirira wega kuti zvinomai ngwenya vakaita kutsvukira vedu we apa vatokura ndichingoreka mu25 ndakutoita kunge takutoenzana so kugeza kunotibatsira even kuita sei kuboostawo yo esteem chaiko and you become more productive even pazvinhu zvacho zvatiri kuti tiri kuita tichishayiwa nguva yekugeza ngaadzokorore patishu tishu rinogadzirwa nezvinhu zvakasiyana siyana zvisingadanani nemunhu wedu madzimai ngatizvidzidzise kuva nezvimatauro mukati mwedzimba dzedu kana dai pari pounofamba ngati mamboona kuti munhu kana akanga uchingoenda zvataurwa nemusikanawo kunorasa mvura
wongotora chianda chako wongopfeka wakwidza manhuhwira anoita munhu iyeyeka aiwa ndikutaura hangu semunhu mukuru but ndinoda kutaura chai chaizvo kuti you can easily tell kuti mai ngwenya mvura pa mai and ukanga watojaira kusai kuziva kuti you have to dry up yourself after kugeza even after using your bathroom aumbozvizivi unotonzikwa nevamwe ukaona wakuzvinzwa iwowo it is worse. Saka zvakanyanyotikoshera kuti tiite ndoda kuti ndibate kune vanhu I think pamakozisi atina kuzvigurisa asi ndoda kuti ndiende ipapo kuti mundoziva kuti kune vamwe vanhu vekuti pamwe akaitira zvinhu zvokuti ari kuda kugezera murume kusvika hazvina kubuda zvakanaka hazvina kuoneka kusvika angoti why bother. Kune vamwe vanhu vekuti vakaresigna vambonzi kune vanhu vakaresigna kugeza nekuda kwezvikonzero zvakasiyana. Kune munhu pamwe ari kutoita go through mastress depression chaiyo inotadzisa munhu kugeza inogona kutadzisa munhu kugeza. Varipo vanhu vekuti ari kuita go through a lot in a period yaari through iyoyo kugeza is not priority. True. Kune vanhu vanotosvika pamastates ekuti handisi kukwanisa psychologically I'm not in a state of kuti ndingade kudya kana ndingade kugeza handisi kuda chandichagezera chii pamwe nekuti munoza pane bamwe pekuti tanga tichigezera murume kana murume anoenda uchatogezika takatombomira kugeza wani inini when my husband died I don't remember bathing for a long time, I think for months. Kwete bathing kuti nasingagezi zvokudaro ndaingogezawo zvokupfuura kane pasi pemvura but ndandisina hanya I didn't realize what was happening. Zvokuti unokanganwa kuti ndamboscrubba here kuti ndaita sei maybe you find yourself just drying because ndofunga unenge uchitori absent in mind, it's so distracting. Ameno pfungwa kwadzedzi chitori kusvikira watonzi imbopinda ndoda mbokukwesha musana nesister yangu ndimbokukwesha musana ndimbokuzora mafuta ndimbokumasaja ndokutoona kuti imbogeza futi imbogeza futi wotoona kuti wakutodzidziswa. Grief can do that. Depression can also do that. Any type of depression even yakonzereswa nemurume munhu anogona kukanganwa kana kuita busy achizviexita kune zvimwe zvinhu like mumunda zvokuti murume uya amusiya amukira kumunda, murume anodzoka munhu akabata chipadza chake asina kunogeza okotsera ari pasofa ozongosimukai munorara omuka oenda kunorara murume wacho akutoti henaro tsvina iyi but kuti yachiona kuti ndiye akonzeresa dzimwe nguva hazvichaoneka nekuomera varume vakaomera kuti hautengeri munhu perfume woda kuti anhuhwire nei kana wamutengera perfume womutengera dziri kuita $4 perfume $4 ikilemu haisi perfume ikilemu munhu zvaarikutosangana nazvo mumba make akaroorwa asina zvinogona kukonzeresa kuti munhu chido chekugeza chidzikire kana ukatoita murume ari kukushukurudza kutogeza kana ukaita boyfriend yati handichakudi utongotengoswera karara ngotogera zvake musoro zvira. Ndachida kubata ipapo pashuwa mambotaura kuti patakasangana ganda raisataridzika unoziva nyaya dzacho. So ndiri ipapo futi ndozvakanakira kuembrace lesson iri. We can't deny the fact yekuti life will come in maphases. Pachaita phase yekuti shuwa uri kufara, you feel so happy and you just feel like bathing thrice a day. But there might come a day probably pamwe wakatonetawo zveshuwawo maybe I can extend this maybe kona anogara vari vega vari wasikana zvokuti also affect your other person kana muchirara mese. So take advantage of the glow days ako pauri kufila your best so that at least maybe wazosangana ne phase
the days dzawaigeza dzinokucover up because our skin kana rakajaira kumwira mvura it won't change overnight. Saka musi because zvinogona kuzokwira sestory yatauri kana mamai kwenyu warasikirwa neyo spouse, you can't do anything about it, you are just overwhelmed with those emotions. We can't force you. Sometimes when you don't feel like, you don't feel like. So ngachiimpresa izvezvi uchimbori mutano uri kukwanisa kunosvagira sipo dzako dzakanaka, uchimbori murudo rwacho uri kumbofara chigeza so that kana if life turns unopawo skin yako inombotorawo time, inogona kutogara even mama anza kutaura namama. Of course pamwe zvakazoonekwa leta kuti but pavakatotanga pamwe achingonopinda mvura it was working. So ngatite bank rekuti skin yedu ngaigare yakajaira zvakanaka kuti kana ichizodamagekawo nemacircumstances kana kuti habit yekugeza ichizoaffectwa nedepression or whatever we are going through, madays azvanga zvakambonaka, madays emaguta ayaya takazvigadzira package a healthy body and a healthy skin. Ndoda kuti timboenda pane vane varume chingava ire chikonzero chekuti munhu angatorambira mudzimai wake. Chaizvo. Kuti murume wacho abatsira nemimba ndingatousiya kuti ndarambira mukadzi wangu kuti asi kugeza. Anenge asingatauri chikonzero chekuti ndamurambira kuti asi kugeza, but anotsvaka zvimwe zvikonzero. Pamwe akatombomuti imbomubatsiraiwo, but kuti anoedza kutaura kana kutouya nezvinhu zvacho zvekugezesa maini hationi, kana kuti anogona kutoti matogeza onzi saka sei uri kungoramba uchida kundidzisa kugeza inini chicho ndozvakanana and yet munhu ari kutokommunicata paari kuunza tunhu twakanaka-nakawo tusipo tuhembe twachona. Aiwa hembe ndoipfeka handidi dzitype asotime andokala handidi, but munhu ari kutoedza kugezesa munhu wake, but munhu haagezi haatonzwi. Chero dekwa akaendeswa kuti ndai munomubatsirawo wedha kuchechi kana kuti varume vazhinji vanenge vachida kudza madzimai vanogona kudza kana madocus leaders imboitaiwo kaleseni dzekugeza, imboitaiwo leseni dzekugeza nekubika nekutsvaira because kugeza tikangokusira pamunhu hatina kupedza. Mai asingagoni kugeza mwiri wake hatogoni kugeza environment yake. Saka you find kuti environment iri kutaura, saka murume kuti saka ndotangira papi kozi musikana kuti aingoona kumayouth tiri kuonana kumayouth kuzonopinda mumba, so ndiye munhu wacho iyeyo. Saka indacho kuti baba vanogona kutaura neimwe nzira kusvika vanoti egai ndisiye, vanogona kuti vakomana mai mano ganda rawo kutaura vari kutaura tiri tungo mutiro ganda rawo amai vai vanogeza manje ndi baba wari inobuda iyoyo kubuda kwayo ndekekuti iye ari kukomuniketa kumudzimai wake kuti saka munokombeiwa hatidi. Inini chandinoda kutaura gogo chandambira ndechekuti baba vari mumba takatanga tiri mukomana nemusikana. Pawakaona kuti handisi kugona kugeza, ndakazogona katamba tamumba taona kuti hatisi tamumba tese ndaienda but kana waona kuti handisi kusvika asi zvino tinotyisa here kupinda kundirakidza kugeza. Geza kawakadai mukadzi wangu uya ndimbokugeza musana unotonzwa ukaona usinganzwe ndamwana wakwe ndamwana wako kubva kumba kwangu ndichigeza. Pana ndoda kubvunza mubvunzo wekuti murume akatorambira mukadzi kugeza ndoti tiende paconsequence yekusageza inobuditsa kuti bonde rinogona kutadza kufamba zvakanaka. Saka kana nekuti murume uyu kuti auya achinzwa hapwa dziri kunhuhwa kuda kuti nyange akada kuti gumbo ngaridai hazvichatobudi. Saka zvinobva zvatokanganisika ipapo. Saka kana nekuti munhu uyu haachakwanisi kuita bonde newe zvakasununguka wakumudepriva need yake yemunhu wechirume zvichareva kuti pamwe akutongoona kutoti achapedza mwedzi vanhu vachaita bonde kairi pamwedzi iwo kuti pamwe mumango akuita girlfriend kana kuti pane chichi izvo ndiwe uri kumudzinga. Saka iyoyo imajor consequence yekuti kana zvazo unfortunate may happen yekuti achazotsvaga kunze kune vanogeza asi zvinenge zvatoita kuti imba yako unogona kutozvikwanyira imba nechinhu chinofanira kugeza kuzi munhu bonde is a major need for a man. Iyo kana usiri kugeza bonde iroro harisi kuzofamba zvakanaka kune munhu wechirume wacho. Nyangwe newe wacho handifungi kuti uneuchinzwa zvakanaka uri comfortable usiri uri kunhuhwa. Kuti tati munhu hazvinzwi uyu
Alright, ane masenses asiri kushanda. Saka inobva ratoita major challenge yekuti wakudeprive umwe munhu bonde nekuti iwe hausi kugeza. Paunoda kuswedera padhuze newe ari kutambirwa nechihwema chiri kuita kuti ainzwe dzungu here kana kuti saka zvinobva zvoita dambudziko. So tobatsirana sei both madzimai handiti kune madzimai in general kwozoti vari mumba. I think even apart kuti munhu ane murume tinozoita kunge tingobatsira kune vanhu ino Virtuous woman whether mwana musikana mudiki zvichienda zvinogona kutokukanganisa pamafriends avo chaiwo. Munoziva ndine musikana watandinai college iye angato munhu ari married isusu tisiri married but anga ine hwema humwe hwekuti munotadza kuva kusiri kurwara here but anga uri wekutoti aita kunge ane sweat yakawanda yekuti smell yaanga iri pari nde inetenge sweat and also maybe some bodily discharge dzekuti dzine overwhelming odor muri pasaidi pake. Saka kuti muite discussion naye soka and angari munhu ari friendly but imi muri kutonyatsaona kuti this is very uncomfortable tinge tiri pasaidi pake. Saka you put other people in an awkward position yekuti kungave kumabasa chaiko kwekuti vanhu vaite hang around neura kuti asikana palanchi tozoenda tese kunodya kukantini havatodi kufamba newe kuenda kukantini because iwe wachausiku odo iri pauri inotoita kuti umwe munhu anzwe dzungu umwe asina angatoita simataki odo iri pauri. Saka I think zvinoda kuti tibatsirane. So how do we capacitate ipa takutopedza how do we capacitate each other pakuti tigone kugeza pama different zera nemakategori atiri. Alright, I think regai nditange wanagogo namama vachisopedzisa. Ndofunga ndichitotaura pamataura panyaya yebody smell yamamuchitaura ndichidzokera pasense of smell yambotaurwa nagogo yaya. Kana uchizonzi iwewe hauzvinzwe it's because our body neour systems anojaira. Pakatanga pamwe uchitombozvinzwa asi wakabva wanzwa usimbi kusvika usisazvinzi. And also the opposite is true. Chimbozvichallenja semudzimai kuti this week ndaita mahlauzani ndanzwa program yaDr Mbiriri regai ndimboedza kugeza uzondiudza kuti panopera 5 days kana 7 days the 1 week smell yekuti wane sweat unondiudza kuti hauinzwi here. So my point is let's groom ourselves, let's empower ourselves. It's a conscious decision. Tambotora kuti unogona kuzoita depression, unogona kuzoita sei but kana the same way kuti if you are depressed kana if you are supposed to report to work you just report to work. Treat bathing and kuzvishongedza semukadzi in the same way. Kuti this is a requirement that I have inini uchizvitira iwewe for yourself. Ndambotaura ini ndogara ndiri ndega but izvezvi handitokwanisi kuti ndichitonzwira tsitsi mashitsi angu zvinondongopinda mashitsi angu and you don't sleep well kana uine tsvina kana wazvidzisa izvozvo muviri wako unokurambira unochangochageza pakati peusiku kuti regai ndingomuka ndimboita sei. So let's groom ourselves, let's also embrace knowledge, let's be willing to learn. Ndichibatsirawo those who vakaita kunge inini vane sensitive skin vanogona kunetseka kuwana maproducts ekushandisa. Our bodies anoshanda masystems emuviri wedu anoshanda as a whole. Nhasi tichifocusa more on bathing on the outside but there's also a relationship even with your inside. Pamataura about body small sometimes pachinzi kurwara sometimes hakusi kurwara kwechirwere but it's the type of food that we eat. Pane mafoods aunoti wakadya too much spicy food, too much onions, you can release sweat in a smell. And also there are foods that if you eat more of, if you drink more water, you have more fruits, you have more fresh vegetables, you eat fruits are good smelling like pineapple, your sweat and also even my fluids anobuda ukuku anenge anofollow the same smell. So zvinhu zvatakasanga hatina kuzvarwa nazvo zvaitaurwa takangozva tingoziva kuti nongopinda mvura sipo iri paipapo ndounogeza whether ndeyekwacha haisi but ichikura you feel like no, but I'm a lady, I need to look different, I need to glow differently. So let's have that conscious decision kuti I'm deciding today I want to make
make a difference. Whether I'm married, whether I'm not married, whether I'm looking for a suitor or I'm comfortable in my singleness, I'm going to bath as a woman. Let me bath. Let me go on a journey. Who am I? What does my skin want? What does my body want? What can I do? What should I do? And then I believe you have a glowing skin like me. Vakandiziva ndine acne, they'll testify to what I'm saying. Sure, takakuona wina. Ndinoda kuti ndichitsigrana nezvaari kutaura. Kazhinji kacho tinoitira chinhu munhu kana kuti vanhu vandiona. Imbozviitira iwewe. Mboenda pagirazi. Bhaibheri rakati I'm fearfully and wonderfully made. Imbozvienda chimbomira kuraramira murume. Chimbomira kuraramira society. Imbozviti inini kugeza uku ndadzidza paprogramu iyi ndoda kuenda kunodzidza kugeza. Ndoita seiko ndowanepi kuti leseni yekugeza ndoiwanepi? Pataurwa vanhu vese vari panapa vanhu vanozikanwa. Kana kuya kuna maimbiriri ndipewo kamunhu angandidzidzise kugeza. Hazvinyadzisi vasikana. Chero wakura chero wachembera hanzi kudzidza akuiti sei? Akuperi. Wozviita iwe woenda wonozviti kubva this week zvaari kutaura kuti ndoda kumbonogeza kungozvitanga hauchazviregeri. Chero ukazorwadziwa neupenyu ukatsamwa ukaita sei unenge uchiti kunondipa comfort. Imbotiwo kana ndatsamwa kana ndakagumbuka ndofarira kugara mubhafu. Ndikaita stress ikandibata panapa tinoti kazhinji yacho stress ikandibata ndoda kudya ndoda kunorara ndoda kuita rara risina kugeza. Kana unenge wakatsama mboenda ukastress wogara mumvura gara uchigeza. Totombotofamba naye and ndoda kutomboti ndiri kutoedza kufunga kuti zvingave chinhu chakanaka tikatombogadzira mahamba kungoblessawo vamwe zvechokwadi maybe kana uri kuziva ari kudawo hamba ini ndiri kuzvikomita chero neniwo ndinogadzira imwe but tichanogadzira kahamba inini hamba ndodopa ukaita secretary yacho avasi vari kutambudzika nekugeza chaiko. Kana wakambonzi neumwe munhu achangouya kuinbox kwangu tikangokuwa ameno tichabatsira. Alright, ndati munogadzira mahamba vanhu vanokwanisa kugeza kuti vave vamotivate vasingagezi vamotivate. But anyway ndachokutaura kuti ini ndinongoti bedzi kwakwa kana tichine mukana wekugeza ngatigeze nekuti inosvika nguwa aging chaiyo. Ini ndakamboshanda mumahomes emhiri kwemakungwa uko munhu anenge akuda kugezwa izvo uchigona kuzvigeza geza nekuti unonga nguva yekuti simudza roko lift up your what lift up munhu anoda kuti dai ndaigezwa zvendaimboita zvezvo but hachisina mukana. Saka iwe uchine mukana wekuwani kuti ugezeka geza vana and kana pane chimwe chendakanga nda ininika handidi kushandirwa nemunhu anouya mumba mangu achida kutanga kupinda mukitchen mangu asina kugeza handidi. That's the first thing ndichitaura kuti ashamwari tichingomuka kubvawo ngatigeze tione kudii kushanda. Ukangozvipa izvozvo kudzidzisa unozikanwe zviri nani and munogarisana zvakanaka. Ndizvozvo saka ini ndoda kuti ndimisa one line repa kuti kune vanhu vari kuconfuse kushandisa zvinhu zvelightening. Kune vanhu vekutoti ari kuda zvekutsvukisa zvinhu zvazviyanditsi zvekutoti munhu ari kunzi akageza anenge ari munhu akatsvuka. Kugeza kune kuti neskin munhu wese uri mutema uri mutsvuku uri uite iva munhu anogeza. Vana vedu vechidiki vamwe vari kurwisana nekuda kutsvuka nekuda kuita sei ameno zvavari kuzora nemainjection avari kutora mapirisi avari kutora ekuda kuti utsvuke. Kutsvuka hakuzi kugeza handitika kana tongori nyangwe nditori munhu mutema ane skin yake iri dhaki yevanhu vari kumusoro unotongogona kuningirina kutongogeza uchionekwa kuti munhu uyu anogeza. Saka ngatisapinda ipa kushandisa malightening creams kana zvinhu zvekuti titsvuke tichifunga kuti ndokugeza. Munoona patinoita pasocial media pakabuda kayellow bone kanonzi aka kakageza pakabuda munhu
munhu asiri yellow bone yekuti yellow bone unoona umwe havachamupi saka vanhu vakupinda pressure yekufunga kuti kutsvuka ndokugeza munhu wese tinokwanisa kugeza skin yako ichingoota isinei nekuti uri take care of your body, it will take care of you. Saka ukarega kugeza iko zvino panozosvika pamataura pokuti unenge usachagoni kunyatsogeza. Unenge waambuya vanosemwa nevazukuru. Haudi kusemwa nevazukuru, womboto wakasemwa neshamwari, wosemwa nemurume, wosemwa nevazukuru, macommunities esa. You know, kusageza kunokonzera loneliness because hatikuchuze ukanzi nhasi muri kunorara tutu madzimai vanhu vanopinda busy vombotanga vaita kameeting seri kwako ende ndiyana acharara naye mamuzise mapainini you know, people should not have those conference meetings over nyaya yekugeza. You know, ndakamboenda pane umwe musangano ndikawana, saka ndaidarika pane imwe nzvimbo so ndogara ndichitaura nyaya yekumakitchen party. Ndichidarika ndobva ndaona ndikati nai vasikana maisireko zvikorobho munzira patopfuura zvikanzi mama achisi chikorobho itauro remunhu. Handisi kuexagerata. Zvikanzi tatichoti pamusangano wemadzimai kubhindura zvikanzi itauro remunhu mama. Saka ndikuti aiwa ndichitaura mazita, ndataura enzvimbo mazita. Hapana anoziva kubhindura gore ripi. Ndiri kungoitira kuti munzwe kuti ndeyechokwadi ine nzvimbo. But ndiri kuti nini tunhu tudiki turi pati yokugeza. Kunge uchingoriwo nekatoilet bag muchienda kumusangano semadzimai, katoilet bag kako kugeza ikoko. Zvoti panotoburitsa utunhu twako tototi vanoziva zvokugeza, vane manotsi ekugeza. Tusipo twako, tumatauro twako rekugezesa nerekupukuta. Rongeka kabhaketi kako, tumafuta twako, ndipewo vane mafuta, ndipewo mapatapata, ndipewo tauro rako uri kurishandisa here. Kuna vanhu vasinga aya hanzi mwana wamai vangu totedzana aiwa. Chero muri mwana wamai nomwe nomwe geza nerako, uyu nerani nerake. Ndivatete vangu saka zvina nebasa rese zvine basa. Geza zvakarongeka uri vanhu. That's good. Ndoda kungoti ipava tatova takuzotinamaitira. Ndoda kuti pane point yataurwa na mai manomano yokuti geza uchingozviitira handisika. Ndoda kuti kuno umwe munhu atosvika pakuresigna pekuzviitira pacho pekuti iye ari pachake haachadi aiwa chitigezerawo isusu. Chibvuma kubatsirika. Uri kugara naye usapinzwa umwe munhu pataiti nekuti usiku yataurwa nagogo usapinzwa umwe munhu pataiti nekuti muri kusheya mese ningirini space, muri kusheya mese bed. Kana iwo sisina chipiso chekugeza chigezerawo umwe munhu nenduwe ngairatidze kuti munhu ari kugeza. Nduwe inototaura ine story yayo kanduwe yemunhukadzi pane zvainototaura yakangoyanikwapo totoona kuti iyi ndeyechapa iyi ndeyemunhu anogeza. Saka kugeza, kupfeka hembe yakanaka, zvemukati zvachona zvisinga tambozvitaura. Saka kugeza futi ikoko kusingatauri. So Mwari vatibatsire, inyaya yakakosha iyi yekugeza. Kana vanga vasiri kugeza ngatigone kuti tigeze. Ini namaingwenya tichiita mahamba mairi ekubatsira 1 2 vari serious vanoti ini Mwari ndibatsire ndoda kutombopinda muchirongwa chekugeza ndisiri kugeza. Thank you. Inini ndoda kuti ari kuzotora hamba yacho naka anofanira kuve prepared kuti ndinotaurira nachokwadi. Hatisi kuda ari kugeza, toda ari kutoziva kuti ini ndine dambudziko zvakaoma. Ndibatsireiwo kana kuita kuti imba yako yakutoparanausageza isusu tiri panapa toda kukubatsira kuti tiningi tichaweka kwete kuti tiri takapasa, tiri kutodzidzawo tichienda mberi. Asiwo pane vamwe vari mugrade 1, isusu kuenda mugrade 2 hakusi kupandukira grade 1 kukura. Saka isusu tari pari pagrade 1 ari muzero grade ndio toda kubatsira manotsi. Saka 2 people vachatibata aida kubata maingwinya kana kubata inini tichagona kugadzira mahamba tibatsirane panyaya yekuti tori serious. Kana kuti murume ari kuti ini ndikumbura kuti mubatsire mudzimai wangu batai maingwinya kana tobatai kuti tibatsirane. Murume zvonetsa zvoda mai vacho vanonetsa mita hondo kani. Situation iri kumba kwavo. Ari kuona kuti tiratodambudziko. Kune vanhu vakutoda kurambanaka. Vamwe vanhu vakutonetserana over this issue. Kana ritori major challenge yekutoti makutoda kureach out, you can reach out to us. Tiwane kubatsirana pamwe chaita master class pamberi apo. Tinotsvaka maticha chaiwo egrooming variko vanhu vanyatsogona kugeza. Pari zvino maybe ngative nenguva yekunamata time. Alright. Ngatinamatei.
Kuna Mwari vakatendeka vari kumusoro kudenga, toda kukutendai nenguva yamatipa mukati mezuva ranhasi, ramatidzidzisa kuti semukadzi tinofanira kugeza uye tinofanira kugeza sei uye nezvazvakakoshera. Chitibatsirai Mwari, muchitirangaridza zvakare kuti miviri yedu iyi makatiita tembere yenyu, naizvozvo it's our obligation and our responsibility kuti tembere yenyu igare yakachena so that tinokwanisa kuva at our best self tichikushandirai mukati meno nyika. Chivaiwo minutes mukomborero ani nani akateerera chirongwa chino in our different areas of needs. Kana pane zvinokuunisa kuti asakwanisa kunge achisvika padanho rekunyatsogeza semukadzi, meet them at their different point of needs. Kana iri financial, kana kuri kushaya knowledge chaiko Mwari, ita kuti vasangane knowledge iyi vagwanuka vachichinja nekutendeuka, tigova vakadzi vanokulowa vanogeza mukati menharaunda yedu, tigova tinofadza shamwari dzedu nevatinogarisana navo. Tinonamata nekutenda muzita raJesu, amen. Amen. Jesu tenzi muponesi wakatifirayo timeiro ndoriona iro rino ndichenesa kudza tenzi rochenesa kudza tenzi rochenesa ndaona upenyu hutsva ndanzwa ropa rake zvitema zvese zvapera apo patsimero tsimeiro ndandoriona iro rino ndichenesa kudza tenzi rochenesa kudza tenzi rochenesa ndamukanda itwa mutsva nembiri yedenga nemoyo nenguo chena naKristu mandiri tsimeiro ndoriona iro rino ndichenesa kudza tenzi rochenesa kudza tenzi rochenesa chishamiso tsitsi dzake ropa rake pasi muzi wenyu Jesu chete wakatinunura tsimeiro ndoriona iro rino ndichenesa kudza tenzi rochenesa kudza tenzi rochenesa tsimeiro ndoriona iro rino ndichenesa kudza tenzi rochenesa kudza tenzi rochenesa.